Muzita raJesu. Shoko raMwari rinonyora kuti how beautiful are the feet of those who bring the good news. Manheru ano vari pano nhasi. He is here in the house, the one who is bringing good news to us. The highest office of AFM of Zimbabwe. He is in the house today. Hallelujah. Ingonzwa kufarira Mwari manheru ano. Ingonzwa kutenda Mwari manheru ano. Rotipota hausi muduku. Manheru anotaitirwa nyasha. Hallelujah. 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 Mwari ndimwari vakanaka. Vazhinji vanovatsvaga kuti vauye kuchechi kwavo asi nhasi vari pedu. Muzita raJesu. Baba, tinokufarirai namama. Tinokutendai nekubvuma kuuyawo pano paRoadport. Manheru ano tiri kunzwa kufara. Kereke ngatigarei zvedu pasi tichisiyira nguva kwavari baba namama vachiuya kuzotora nzvimbo yavo vachishumire. Manheru ano tingovaomberera nekuvachingamidza muzita raJesu. Amen. Mumwe munhu akati it's nice to be in the house of the Lord. Amen. Zvakanaka kuva muimba yaMwari. Ndisingaparadze nguva regerai ndiremekedze baba naamai Jiriji nekuti koka pamwe chete nedare muzita raJesu. Amen. Tinouya nekwaziso ichibva kuFaith Alive. Aiwa, muri kungoona zvatiri kuita. Ndanditarisa chechi ino ndikati idiki yedu inenge hombe. Tiri kuvaka a very big church. Saka ndanzwa manyukunyuku kuti ya Mwari ngaakudzwe mune dzimba dzakadai ichazara zvokuti mucharegreta kuti vanhu tovaisa kupi. Ndinongoti Mwari vakuitirei zvakanaka. Mukangobatana sevana vaMwari hakuna zvinorema, zvinhu zvese zvinogoneka. Ndakudzorera mukana kuna baba vari kushumira vatore mukana uno. Thank you very much. We may be seated in the presence of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Wow, I feel the presence of the Lord here. Wow, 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 wow. You see, I'm still astonished. Tukuona magariro akaita vanhu. Saka, tichiri kunakidzwa. Wow. Well, let me give honor to where honor is due. Pastor and Amai Jiriji, thank you very much, the angel of the house. I thank you so much for inviting me to be here tonight. May God richly bless you. Kukokwa pano hakusi kuti vakashaya maridzo yekuparidza. Aiwa rudo kugamuchira baba kuti vambosvikawo. Musha usingatsikwe nababa, musha usina kunaka. Oh, hallelujah. Let me also recognize the presence of my dear sons in the Lord. Pastor Marume, Pastor Mugoma, Pastor Munemo, and Pastor Chengo, all the way from Kenya. Well, they have all come to be with me here tonight. Vauya kuzomira namdhara kuti kana akudonha vomira padhuze votsigira mudhara. These are my spiritual sons. When I'm in Kenya, I've got my special son there.
I was there preaching in Machakos, and we went to Masai Mara. We saw all kinds of animals there, and we saw the Masai people who can fight elephants. And they blessed me with their noble and I have it in my house. Anyway, I'm very thankful. We are also attending the world, the Africa is it Africa? Africa missions. We started on Tuesday. We are in Campton Park, and Dr. Ronnie Kenia wanted me to be there. I was supposed to preach there 2 o'clock this afternoon. So when they changed the program, I decided to be here tonight. And when I was in the hotel room, they started calling me that we are waiting for you. We want you to start speaking now. There are people all the way from Kenya, Addis Ababa, Ethiopia, Nigeria, Togo, Congo. All pastors are there, so I was supposed to be sharing about missions. And that missions is going to be spoken here tonight. Now, the title of the message I was going to preach there, it was called, It Begins With You. It begins with who? With you. Anyhow, tonight, allow me, nditendere zvangu nditaure mchana, ko ndichataurisa makore acho anenge ari kufamba ndaane makore mashoma ndiri mufundisi. Gore rino rare 47 years ndiri mufundisi. Makore ekuberekwa rino rare 70 manje. Years of age. Makore akapirwa muna Mwari 70. Kana uchine simba 80. Asi kubva ipapo yanhamo nematambudziko. Saka ine makore angu andakapuwa naMwari akwana. Ndakuimba chimbo chokuti pamazuva mashomanana asara. Mashomanana asara baba ndisimbise direke kudzokera shure. Baba ndisimbise direke kudzokera shure. Aiwa ina ndimbe ndichidaro uri kumhanya ndiri mudhara. Ndinoimba ndisingamhanyi. Ndofambawo mbichana somunhu mukuru. Nongo watondisiya kudhara. Saka teerera ini ndichishaura muitiro wangu. Pamazuva mashomanana asara. Pamazuva mashomanana asara. Baba ndibatsire ndirege kudzokera shure. Baba ndibatsire ndirege kudzokera shure. Pamazuva mashomanana asara. Pamazuva mashomanana asara. Baba ndibatsire ndirege kudzokera shure. Baba ndibatsire ndirege kudzokera shure. Kumadharabi yangu hamusi kundibatsira sei kuimba. Muchiri vana vadiki here? Pamazuva mashomanana asara.
Pamazuva mashomanana asara Baba ndibatsire ndirege kudzokera shure Baba ndibatsire ndirege kudzokera shure. Baba vangu muri kudenga manheru ano muzita raJesu. Handina kuramba kutumwa Baba, ndabvuma. Ndamira pamberi pevana venyu vamakatenga neropa risina gwapa, ropa risina chipomerwa. Muchengeti waIsraeri asingakodzere kana kuvata. Ndipewo nyasha dzokutaura shoko renyu rinoyera. Shoko renyu ramakafemera nemweya mutsvene mubhuku renyu dzvene. Baba, muzita raJesu Kristu mwanakomana wenyu mutsvene, wamakazodza nokuzodza kune simba, akafamba nomumaguta achiporesa vanorwara, achisunungura vakasungwa, achiregedza vakatsikirirwa. Neniwo manheru anomira ineni, ndipei nyasha dzokutaura shoko renyu. Ndipei shoko rokuti ndidudzire kuvana venyu manheru ano. Mbiri yose nokukudzwa zve pachigaro chenyu. Ini kwete, asi mbiri yose ngaidzokere kwamuri. Ndinokumbira pandakutaura shoko renyu, vanorwara vapore, vakasungwa ngavasunungurwe, vakatsikirirwa ngavaregedzwe, dzimba dzisina rugare dzive nerugare. Ndinotaura nyasha dzaJehovha muzita raJesu. Amen. Philippians 3 verse number 20, please. If you have a King James version, do you sometimes throw your scriptures there? You do so. I need from the King James version, if you can, please. Philippians 3 verse number 20. I love the authorized King James version. All other translations are books about God. The only Bible is the King James version. Oh yes, let me read it. What's there now? For our citizenship is in heaven, from which we also eagerly wait for the Savior, the Lord Jesus Christ. Go to the next verse if you can. Thank you very much. Who will, now this is the New King James Version, I don't mind, I'll read it. Who will transform our lowly body that it may be conformed to his glorious body? You don't have a King James Version to that verse. Because this kind of English are for the new generation. I'm the old generation. They don't have a, where is that? Okay, thank you. Who shall change? Now I'm reading the Bible. Who shall change our vile body? That it may be fashioned like unto his glorious body, according to the working whereby he is able even to subdue all things unto himself. Okay, is anybody being troubled by the English Bible? Shall we read Shona? Yes, let's read it. We are Shona before. Asi nyika yedu iri kudenga, uye tinomirira muponisi anobva ikoko, iye Ishe Jesu Kristu. Tonight, manerano ndisingaparadze nguva, I want only to interpret that scripture. Apostle Paul was writing to a church in Philippi. Ndikupota ngisanganisa chirungu noti tine hama kadzisinganzoshora. Munonditendera?
Thank you. Oh, Pastor Jiriji, you'll go to heaven. Thank you. Okay, let me give the authenticity of contents. I mean the background of this script. Paul is writing to the church in Philippi. Now, this church in Philippi, Paul went to preach there after he was stoned. He was preaching in Derbe. They stoned Paul. Vakamtema nematombo. Ndokubva vamuona seafa ndokumukandira kunze kweguta kuti afire kunze kweguta. Ariko ikoko mweya waMwari wakamutsa ndokubva atizira mutauni inonzi Lystra. Abva muLystra, I was there last year muna November. Ndaifambira maguta ese akaparidzwa naPaulos nemachechi manomwe kuna zvakazarurwa ana Laodicea, Pergamos, Ephesus. Ndaifamba ndichiona kuti Bhaibheri riri kureva chokwadi here. Ndakakusvika kwose nadzimai vangu. The last Sunday tikaparidza muEphesus, taakudzokera kuno kuZimbabwe. From Lystra ndokubva atizira Troas. Mutroas, then he said, I'm not going to preach anymore. Because these people are after me, they are stoning me because of the gospel. And when he was sleeping in the night, akarara usiku, saw a vision. A man saying, come over Macedonia and help us. Uya kuMakedonia uzotibatsira. Paulos ndopa akasangana na Titus. Was it Silas and Silas. That's where he met Silas. And then from there ndokumuka ndokuenda ku Philippi, and he started preaching in Philippi. Now in Philippi it's a city like Durban, very close to the sea. And Paul was moving around the beach and is preaching. The first convert there was Lydia. Mukadzi aitengesa micheka mitsvuku achibva kuLaodicea. Are you with me? And I'm happy today this is women's. The first convert in Philippi was a woman called Lydia, seller of purple. And one day Paul is moving in the streets. He saw another young lady, mukadzi futi. Ane mweya wetsvina. Ari kuti vanhu vekumusoro-soro avo varanda vaMwari wokumusoro-soro. Paulos akagumbuka kuti dhimoni nderingataure kwandiri. Kati iwe mweya wetsvina, buda maari. Usadzokerezve. Mweya wetsvina ukabuda, vaimushandisa kuprofita nokuita un'anga vakamutsa bope muFilipi. Paulos ndokusungwa naSilas, ndokurohwa musana uyu kutsemuka, ndokuiswa simbi mumakumbo nomumaoko, vakabatwa ndokurara mujeri varohwa. Chavaroverwa kuparidza vhangeri. Ndiri kutaura chechi yaakanyorera tsamba iyi. Muneni here? Now, pakati peusiku, Paul and Silas havasi kuimba dzimwe nziyo. They are singing and praising songs, nziyo dzokurumbidza Mwari. Church, mukadzidza kurumbidza Mwari, kubuda misodziso muchirumbidza Mwari, makanaka.
makanaka. Mweya wako kuperera uchirumbidza Mwari, naMwari anoburuka ogara murumbidzo dzevatsvene vake. Shamwari Paulos naSilas vachiimba, havaiimba kupopotera Mwari kuti tasungirwei. They were praising God. Now, I was preaching the gospel in America, in Arizona, and another black American said, when Paul and Silas were singing, God was enjoying the song, and God started stepping his leg down, enjoying the music of Paul and Silas in prison, praising him. Now, when all this foot started hitting the ground, there was an earthquake. Wow! There was an earthquake, and the chains fell. Ngetani dzikadona pasi. Paulos na Silas vachiimba. Oh, ndinofarira vachaimba madhimoni achibuda. Kwete kuimba kunonakidza iwe ukatamba ukadii, aiwa. Kuimba kunoita kuti dhimoni riri kuko ribude. Mukaona magona kuimba ikoko, kuchechi kwangu ndakachinja maimbiro ese. Zvenyika ino handichada, ndakuda kuenda kudenga. Hello. Ndati inini zvangu hanoti mimi. Ndati inini zvangu zvenyika ino ndadi. Ndakapedza. Zvandakatadza kuita ndichazvavarira ndikasvika kupi. Kwasara kuenda kudenga. Ndokwandichakuparidzirai manheru ano. Amen. Muneni here chechi. Then the prison guard wanted to kill himself. And Paul said, stop. We are all here. Hapana atiza muno. We are all here. And the prison guard, mugadi jeri, akauya ndokupfugama pamberi pevasungwa. Ndingaitei kuti ndiponeswe. Saka nzitendeuka iwe nemhuri yako, muchaponeswa. Mugadi jeri ndokutora Paul na Silas kuenda navo kumba kwake. Usiku kunovagezesa, kuvapa zvokudya. Ava ndokubva vatendeuka ndokubhabhatidzwa usiku iwowo kumba kwake. Mukakuseni Paul na Silas vanonzi ngavasunungurwe. Paul refused. He said, no, I am a Roman citizen. Who told you kusunga mu Roman citizen? Kumuisa mujeri musina kumutonga. Jaji paakazviziva akafunga kuti Paulos ngaaenda chinyararire nokuti nyaya yacho yakwira mutaro. Paulos akaramba kuitira chechi yaatanga, Lydia, mugadi jeri nevamwe vashomanana. Ndokubva abuda atizira kuTesaronika, ndokubva ndokuenda Beria, ndokubvapo ndobva akazoenda kuvaKorinde, ndokubva anyarara kuparidza futi ari muvaKorinde. Akati, zvinhu zviye zvokurohwa zvandinyanyira. Mwari ndokubva amuti usanyarare ndine vanhu vangu muno. Ndobva akatanga kuparidza, ndopakatendeuka Priscilla naAquila, ndokubva patendeuka Gaius muvaKorinde. Oh, am I preaching right here? And then the following day, that's when he went to Areopagus hill, to Athens to preach. Okay, are you with me? And then when Paul was preaching, even when he was in prison, church which was sending aid to Paul was the church at Philippi. Church yo yanga yakura. If you read all the letters of Paul, the letter of Paul to the church of Philippi was the best letter. He loved that church. Akataura zvakanaka pamusoro pechechi iyoyo. Nanhasi ndo yaari kutaura kuti nyika yedu. Haana kuzvitaura kuvaKorinde, haana kuzvitaura kuvaRoma izvi.
ari kutaura kuchechi yepai. Ah, come on man, chechi yekupi? Yekuva Philippi, yakatendeuka munhukadzi wokutanga Lydia. Are you with me tonight? Now let me tell you, what was Philippi? Philippi was a Roman colony. Are you with me? What is a Roman colony? It's like you are Zimbabweans here in South Africa. But South Africa is not a Zimbabwean colony. Let me talk about America and Alaska. If you go to America, if you want to go to Alaska, you have got to get into plane, you come out of America. You go to another country called Alaska. But Alaska is a colony of America. If you go to Honolulu, Honolulu is far away from America. When I went to Honolulu, I had to take a flight from America to go to Hawaii, the capital city of Honolulu. Vanogara ku Alaska, vanobhadhara mitero yoko America, vanoshandisa mari yoko America, vanochengetwa nepolisi yoko America. Are you with me? Because it's an American colony. Now Philippi was a Roman colony. Now this colony, I don't know which emperor was in Italy those days. Was he Nero, Augustus? These young people will know. But let me tell you, are you with me? Now it was a Roman colony. Now he is telling the people living in Philippi that you don't belong to Philippi. Our country is in. Our country is where? In heaven. If you are seated here and you think you are Zimbabwean or South African, you are lying, you are cheating yourself. Our country is in heaven. Here in this earth is very temporal. Makore atakapirwa i70 kana uchine simba 80 inini angu atopera so. Hello? Muneni, where am I going? Dai ndisina kugamuchira Jesu, ndisina Mwari, ndiri kuenda kupi after this temporal life? That's why uchirarama upenyu usina hanya na Mwari. Because you are living a life you don't know where you are going. We belong to heaven. Heaven is my home, and I'm going to see my Lord. I have traveled all over the world. There is no big city of the world I have never stepped my foot in. Hakuna ma cities enyika ino andisati ndatsika ndichiparidza vhangeri kana yandingayemure kuti dai ndaenda kunogara. Hapana. Doma any city, ana New York, ana Washington, ana Beijing, ana Rio de Janeiro, anani Europe yese, ana Canada, ana Toronto, anani hapana chaunontaurira chepasi pano. Ndakutaura somuparidza akanyora mubhaibheri kuti zvese hazvina maturo, zvese hazvina maturo. Kutya Jehovha ndokuvamba kwezivo. Safunga kuti nyango ukaita mamiliyoni emari, nyango ukaita mota, nyango ukarara mumba inotyisa, ina hapana mumba inotyisa yandisati ndarara. I've slept in all best houses. When I was preaching in America, you still remember when I was in Tennessee, Nashville, Tennessee. Another doctor, medical doctor, akavaka hospital yake ndiri kuparidza Macmillville. Mwana wake bofu
ari muwheelchair kunomunamatira hapora hakuona zvese, akanditora akandiendesa kumba kwake. You still remember his name? Dr. Dreg, because I brought him. Akauya kuZimbabwe tikanovaka makliniki akagara neni, but ndakuda kuenda kunoparidza Michigan, Detroit. It's like from Zimbabwe to Kenya whilst you are in America. But he said, no, man of God, you are not going with any ordinary. My pilot will take you there with my private jet. Daifamba America ne private jet. Kudzoka mumba mbedha unotyisa, chikafu chinobikwa nemakuke evarungu, zvese ndakadya, uchimuka unopinda mujakuzi, uchidii, woenda pashawa, uchidii. Iwe, I've been all over. Hapana chaunorovera stepi vanhu apa. Am I talking to somebody here? Ndati hapana chaunorovera stepi vanhu. KuVirginia, mumwe murume ari muwheelchair asumuka afamba. Vhangeri ndiri kuparidza rinosumudza meta makumbo. Mapofu anosvinura. I have seen it happening. Last month, bofu rakaita sekuchechi kwedu. Rakaona murume mukuru kabatwa kumuti nezita raJesu. The blind eyes opened. Church kwedu every Sunday we see miracles. We see miracles every day. But Shamari, we don't belong here. Nyangwe ndine mari mamirioni kana mai, ndichifa hapana yandinovigwa nayo. Ndiri kuenda kunogara eternal life kwandisi iwe. Kusenza kwatiri kuita pano kusenzera kuenda kunyika iyoyo. Hamusi kundinzwa muse. Taenda paridza rokuti bata imba yako, bata mota yako pamwe maita. I just want to talk about citizenship is very important to everybody. You can be a citizen, okay, of Zimbabwe, a citizen of South Africa, can be a citizen of England and a citizen of Zimbabwe. Citizen is very important. But my citizenship was a waya koshe kudarika your citizenship of heaven. Ah, come on, man. Your citizenship of what? Of heaven. Nosakati chiramba kuhura. Noruza citizenship nokuda kwekuhura. Tariso gerene kuti nduri kurewewe shuwa kuti urase. Wanakirwa nokuhura sei kwauri kukandira pasi citizenship yekudenga. Why people are doing it, they don't know why they are coming to church. Are you with me? Now, let me change the subject. Can I change it? Everything I have done for the Lord is risk living. I have preached. I've got more than 1,000 pastors all over the world. All over the world. But let me tell you, if you don't risk, you won't win. Let me give an illustration. Are you looking at me? Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego. They are seeing the lake of fire. They are seeing it there. Then they say, if you don't bow down to worship that idol, we are throwing you into that fire. Now this is what I call risky living. And I don't know who answered it. They said, we are not going to bow down.
It's better we get into that fire. Isn't that risky? Are you getting me? It's better we get into the fire than to worship this idol and I lose my citizenship. Are you with me? Now yourself, you are just coming to church, you have nothing to risk. Ndosaka vamweni vachitoti nemsosondai nhasi hansi kuenda kuchechi ndiri kuwacha hazive chaari kunamatira. Nhasi hansi kuenda kuchechi kuri kutonhora hasi kuziva chauri kuwira kuchechi chauri kunamatira chaicho. Uri munhu ari kungopractiza kupenga. Munoziva chinonzi kupractiza kupenga? Let me tell you, ukabvunza munhu anopenga ari kungofamba so achingofamba so, ukamubvunza kuti uri kuenda kupi, ndiri kungofamba, haana kokuenda, ari kungodii zvake, ari kungofamba, ari kungoenda. Saka iwewe kana uchingouya kuchechi usingazive chauri kuwira kana chauri kunamatira, kana kuti wakanamatira murume kana mukadzi, hauzive, uri munhu ari kupractiza kupenga ari muchechi. Am I preaching tonight? Ndiri kuparidza muzhe here pana. Bvunza ugere naye kuti hausiwo uri kurehwa here, uri kuziva chauri kuvinga here kuchechi. Are you looking at that person? Uri kuziva chauri kunamatira here? Huh? Okay. Handisati ndatanga kuparidza ndichiri kupa introduction. Now, our citizenship is in heaven, from whence also we look for our Savior, the Lord Jesus Christ. President wedu isusu watakamirira haavoterwe ndemambo Jesu. Shamari, usantarise nemaziso ekundadira. Shamari, ndine citizenship yakazara. Oh my God. Are you with me? Pastors, we are not laboring for nothing. We want people to be in our country, and that is heaven. Even the chief of Panapanasi, Shamari ndrukwenda kudenga. Are you with me? Now, if you read Ephesians 2:19, do you mind if you can throw it quickly? Now, it tells us that Ephesians 2, I was in Ephesus and I went to that Ephesians. Now, therefore, you are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and of the household of God. The Bible is talking about citizenship. Come on, man. The Bible is talking about what? Okay. There's this guy who sang this song, man. His name was Jim Reeves. He said, this world is not my home. I'm just passing through. My treasures are laid up far beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open doors, and I can't feel at home in this world anymore. I can't feel at home in this world anymore. Driving yacho unototenda Mwari wasvika kumba usina kurohwa neimwe motokari. I can't feel at home in this world anymore. Wow. I tell you, your citizenship is important. Now, I want to tell you one thing. I don't want to waste much of your time because you live in Rome, but you have got the citizenship of heaven. That is a place of permanent residence. Are you getting me? It's a place of permanent
permanent residence. Zvese zvamuri kuseenzera muchiti ndeda kuvaka imba kumusha uku, vamwe wokugara wokusvike futi, uri kuseenzera kamba kemunomu, unofa uchikasiya. But kune nzvimbo iri permanent, zuva raunofa paunonzi wafa paya. You see, when somebody is called is dead, your soul does not die and your spirit does not die. What happens when you die? You see, your soul and your spirit comes out from the body. Iye munhu ari kutaura uya anobuda osiya muviri wakararama. Zvandiri kutaura zvinowanikwa kuna vakorinde vechipiri chapter 5 kubva pavhesi 1. Ndiri kutaura zviri mubhaibheri asi zvangu. Zvinonzi kana wabuda unopinda muno mumwe muviri. The Bible says, if our earthly tabernacle is dissolved, we have got another one which is eternal. Usingafe muviri iwoyo ndowa unonopinda woenda nawo kuna Mwari. Muviri usingadi, usingafe, usingarwari, unonoenda nawo kuparadise. Then when you go to paradise, kana usinganamate, kana waifarira zvokuhura zvepanapo, ndo muiri waunoenda nawo kugehena. Nyange mukasatame nemazvinzo. Ndo muiri waunoenda nawo kupi? Ende kugehena kwacho hakufiwe, nokuti wano muviri usingafe, unoramba uchingotsva urimo. Ende ndosaka Dhivhasi akaona Razaro, nokuti dai aiva nomuviri unofa ungadai wakatushura maziso ake moto wacho. But uyu unorarama thousands and thousands of years uchingonotsva. Bvunza ugere naye kuti chauri kuda kunotsvira chiko iwe. Taura ugere naye kuti mudhara ari kubaridza. Chauri kuda kunotsvira chi? Are you with me? Aiwa mubvunzo konda kunongedza here. Chauri kuda kunotsvira chi? Hazvina basa kuti uri mukomana, uri musikana, uri ani. Hapana anoendera kugehena kuti haana kumborara nomurume. But vanhu vese vanoendera kugehena kuti vakarara nomurume waasina kuroora naye. It's better kuenda kudenga wakakwana siyana nezvenyika ino. I thought I was going to hear a thundering amen. Kondashedzerwa kuzotaura zvisina basa here panapa. Jiriji handishedzera kuti nditaure. Now, and now there is an inheritance incorruptible, undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. That is 1 Peter 1 verse 4. I'm rushing very quickly. And now I want to tell you, God said, you saw it. Titenga tu computer tinokurumbidza kuti kuchinja. To end, you see, when you go there, there is your inheritance, which is incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Unoziva zvepanyika pano hazvitani kuumbuka. Pandakatenga suti yaityisa, but kaumbuka kudhara. Uku kudenga hakuna zvinoumbuka. Kuteketi sisaparadze mari. I was studying about paradise. I'm still working on it. I'm studying paradise. Ndakaiverenga kuna zvakazarurwa. Guta rakakura iroro. It's about 1,500 miles square. Kuenda mudenga 1,500 miles. Rine 600 floors. Vari floor yokutanga, second floor, third floor. Now that's why zvichinzi
The gold in paradise is a transparent gold. Redu repano panyika, the gold we have here, it's not a transparent gold. Because when you are walking in the road of paradise in heaven, when you look down, because the gold is transparent, you can see what's happening down there. And the silver lined. Let me finish, because some people are now sleeping here. Can I finish my preaching? Citizenship has got the privileges. If you are a citizen in England, kungorwara izvozvi vari kushedzwa, kana chando chakuya vese vanoshedzwa. If you are a citizen, uya uzobayiwa flu shot free of charge. Kana 60-50 uya uzochekwa prostate cancer, cervical cancer, breast cancer, vanochekwa mahara, vanoitwa zvokushedzwa. It's the privilege of a citizen. Akarwara uri 55 years of age, you don't pay anything to hospital. Said the government looks after you. It's a privilege. I tell you, we are citizens of heaven. We have got the privilege. The Lord will heal us. Is it yesterday but one? When I went to see the sick guy, 2 days ago, he told me that there is somebody very sick. I had to hide out. I went in the hospital, I see you. I see you. Ndakapinda matambo mumwe muhuro mumbuno mukamwa chupu kana kusvinura kana kutaura hasi. Kavhura ziso asimudongoreriso wani ndokubva ndati okay, let me pray for you. Ndakati, Father, I cancel the spirit of death. Ndinoparadza mweya werufu izvozvi. Ndinotaura kuporeswa. Ndakurayira tsinga, marunda neropa zvikwakuke zvitore nzvimbo. Iye zvino nezita raJesu. Manesi nemadhokota anga aripo akaramba akandarisa. Varamba vakandarisa, ndaramba nchienda, ndakati hondo dzese dzakamukomberedza, mweya yerima zvikandwa ndazviparadza nezita raJesu. Amen. Ndobva ndabuda ndokwenda. Nezuro ndiri kufonerwa, zviri kunzi uyai muone munani. Manesi ayewo futi akuda munamata akundishedza ikoko. Zvakanzishura riri pano. Murume uye vakaenda kuseni kunomuona agere pamubhedha, zvese haana, ari kutoseka, haakutaura. Notaura mutende wamufundisi kuswera zuro. I tell you, to be a citizen you have got privileges. Unochengetwa nengirozi, unoporeswa nemadoctors ekudenga. Come on, man. Iwe, don't lose your citizenship. Now, the pastor there isn't the angel of this church. Kana auya pauri atumwa nedenga kuzowisa healing. You have got the privileges. Are you with me, church? There is a privilege. Shamari kuswera ugere kumba nomusi wesondo vamwe vachinamata. Hausi kuziva zviri kurasikirwa newe. There are so many privileges. Inini ndiri pano mukorikori wokuurungu. Ndakaberekwa muimba yevarombo. But I want to tell you, no, urombo iwo handina nyika yandisati ndatsika. Amai vangu vakafa ndiri mwana muduku ne 7 years, 1960, when my mother died.
ndokura ndiri nherera nababa ndichifudziswa mombe vachiendesa vana vavo kuzvikoro ana vamudiki nanani. Ivo vacho vaendeswa kuzvikoro vakundimirira kuairport kutambira tubhegi twangu ndichiburuka. Nokuda kwaMwari uyu, iwe iti I'm not going to lose my citizenship. I will never lose my citizenship. Nyangwe kuchechi kukabhoa sei, hamundidzinge ikoko muchandibhoa ndirimo. Nyangwe kuchechi kukaita sei, I will be there. Oh my God, hallelujah. Now there is a police, there is a police. Now citizenship brings responsibility. Garai passing taurimai. Citizenship brings what? You pay tax. Hello? Unobhadhara mutero. Ayaya, kunoko muneti chiko. SARS. Kokana uchitenga mustoro panemwe avantaureva ndisi. VAT uchida usingadi. You pay it. Even we belong to heaven. We pay our tax. Whilst we are here, tinobhadhara tax here. 10%. Chekumi chedu. Because I'm a citizen of heaven. Zvinewe uri citizen of heaven, chekumi chacho haubvise. Mtero wacho haubvise. Ndosaka uchiti ukarwara kupora kwako kunonetsa. Nokuti mabhuku acho zita rako hamuna. Unongovawo kunakidzwa nokuimba nokutamba muno. Asi zita rako mabhuku hamuna. Apa pandataura pasina munakamati. Can I preach some more? Are you with me? Are you with me? Citizenship brings a responsibility. Must pay taxes, obey laws of the country. Some are in the army to protect. Some are in the police to protect. I want to tell you, Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes. I want to tell you, akavingwa nehondo dzevaSyria, Elisha ndokubva atuma mukomana wake kuti enda watenga newspaper ndokudzoka achitiza zvakanzi Ishe taparara. Makomo ese aya takomberedzwa nevaFiristia nengoro nezvese. Elisha ndokubva amutarisa zvakanzi pfugama iwe. Elisha ndokubva aturika ruoko zvakanzi Mwari, svinudzai meso ejaya aone vari kurutivi rwedu, aone ami iri kurutivi rwedu. Achiregera souyu kusvinura, akaona ngirozi dzine chariots of fire. Hey, come on, man. Chariots of fire. They are in this world, but we have got our heavenly army with the chariots of fire. Ooh. I still remember I was coming from Wazimba, driving, going to Harare. Nguva yainetsanetsa zvinhu muHarare. Zvakanzi mumirire muroad, he must die. I drove up to Harare. Phone yakurira kuti vachengwa vachiri ukweri. Sonze chengwa vakuHarare, zvakanzi vapfuura nokupi hatina kumbovaona. Ndapfuura nepavari. We are kept and covered in the hands of God.
Hausi kutamba kuva muchechi muno mumanheru ano. Hey, we belong to the citizenship of heaven. Ndaona vakushamangaya vawanda regai ndichiregera ndimirire pano. Hallelujah. Let me close. Are you with me? Our citizenship is in. I grew up singing when I was a youth, 1975, 76. Heaven is my destination. Heaven is my home. I'm going to see my Lord. Heaven is my destination. Heaven is my home. I'm going to see my Lord. I've got a task before me. Convert the world to Jesus. No matter what it may take me, I've got to do it before I die. Heaven is my destination. Heaven is my home. Heaven is my home. Nyangwe mari handitye kupa kubasa raMwari. Handitye handivhunduke. Pandakatorerwa chechi handakavaka yemari zhinji yakakura kunge ino ikaita diki nokuti ndaiva nemabalkoni uko. But I want to tell you, when it was taken, ndakaenda pabani kunonamatira ipapo. Mwari akandipa vanhu. Ndakanotaurira varungu vacho kuti nditengeserei panapa 7 hectares. Saka ndiri kupatengesa 1 million. Ndakati ndopada. Kunovhunza treasure wangu zvakanzi ndine 1,600 muhumwe. I live by faith. Are you getting what I'm saying? I went back to him. I said, I need this ground. And I have it. I have finished paying it. $1 million US. Not rands, US. Changing only kubva ikoko kuti uye muzita mangu 147,000 US. For them to approve the plan yandiri kuvaka church in us, they wanted the 57,000 US. But I have roofed the church now. We are building. There are privileges when you are a citizen of heaven. Come on, tell your neighbor, I'm a citizen of heaven. Let's worship the Lord. Time, I'm now 70. But right now, I'm on demand to preach this word. And the paridze politics ndo paridza nyaya yedenga. Ndo yandauya kuzokuparidzira manero. Rega kurova chechi, pane vamwe vasingazive zvavari kunamatira. Ndo vaya vandataura vari kupractice kupenga, kufamba rwendo rusina chinangwa. Arongonamata asingazive kwaari kuenda, chaari kunamatira. Mumwe anongonamatira murume, kunamatira basa, zvikaramba izvozvo ang'ora. Zvese izvazvina nebasa rese izvi, aya mabenefits imbasera. Are you getting me? Ndati chii? Ndikapinda mustoro ndikatenga zvakawanda, ndopavanopedzesera vandipa mbasera. Zvimeiwo unonamatira mbasera wati waitirei? Mwari baba uri kutsvaga mbasera. Iye akati seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things shall be added unto you.
Zvine urungomhanyira kunamatira mbasera. Watenga chii? Chii chawaitira Mwari chokurira mbasera? Mabhene. Kana wane mainsurance ako ane mabhene. Newo insurance yacho hauna, citizenship hauna, urungunamata kutsvaga mbasera inopiwa vana vaMwari. Nasi ndataurisa ndiri kuzarura meso mumwe munhu here munomu? Muneni? Pane andiri kubatsira here pano? Kana uri musikana uri mukomana, zvipe kuna Mwari. Usafambe nehunhu hwakaipa. Usarare nevanhu vausina kuchata navo. Siyana navo. Kana iwe pane vasikana nevakomana mazuva ano vari kunzi kuti ukurumbidzwe kuroorwa, enda unorara naye. Uri kurara naye kuti ukurumbidze kuroorwa. Ndati risk living. Une citizenship yako, wapinda basa. Manager ari kuti rara neni ndikuwedzere mari. Saka iwe wosarudza kukanda pasi citizenship. Uri kuda pay. Wakunorara namanager. Uri kuziva zvauri kuita? Vanhu musavanyarara, asi makazviita. Are you with me? Tanga wadai, unoziva Satani anokuitisa zvinhu zvokuti uruze zvinokosha, wobatisisa kune zvisingakoshi. Joseph anonzi nomukadzi uye rara neni, mudzimai wapresident wenyika. Anoti ndingatadzire Mwari wangu sei? Nyangwe ndichinopinda mujeri, nyangwe ndichinourayiwa ndareverwa nhema, ngandiurayiwe chero ndisina kurasa citizenship yangu. Saka ndisina, chero ndisina kudonhedza. Am I preaching to somebody today? Chenjerai kudonhedzeswa citizenship nezvinhu zvisina nebasa rese. Are you with me? Ko Daniero akanyatsorongerwa kunzi ngaachikandwa mugomba reshumba. Takaronga kuti mwedzi uno hakuna anonamata mumwe Mwari kunze kwokunamata mambo. Daniero azvinzwa, akanyatsokuvhura dhoo nemawindo, kwete kunamata kabisira. Kuseni masikati nemanheru, kuseni masikati nemanheru, kuseni masikati nemanheru. Vaye vari kuda kunzwa kuti ari kunamata zveshuwa here, iye akatovhura mawindo nemadhoo. Ndirasisa citizenship yangu, kandai zvenyu. Mambo akauya akati, Daniel, Mwari waunoshumira ngaakurwire. Vakamukanda. Akadzoka mangwana achiti, Daniel, muranda waMwari wokumusoro-soro, uriko here? Anzi mambo, raramai nokusingaperi. Ndawanikwa ndisina mhosva pamberi penyu mambo. Ndawanikwa ndisina mhosva. Mwari wabata miromo yeshumba. Zvino iwewe manje unotanga wanzi naSatani, tanga waita mhosva isingade kunzwikwa kumba kwako, nyangwe nomurume wako, nyangwe naMwari haadi kuiona iwe. Satani ndoye anokukomitisa iwe. Wozosara wakuuya kuno kuchechi, wotouya uchitotiimbirapo, uchitorova dhenzi inotyisa. Tinotozoona kuti pachikwata apa zvino zvinokwana, nokuti kana anointing hauzoinzwa. Mbondisi, kana muda kuti chechi ino iwe kuchechi kwayo, dhirai nevaneimba kuno kufesta. Dhirai nevaneimba uko. Ini chechi yangu yanga yaparara nevaneimba uko. Ndakanoparidzira rimwe gweta guru romuHarare ratendeuka. Uya kuchechi one Sunday ndokubva raenda ndokuendera futi. Noenda kubasa kwake kuti kwewe handisakuona kuchechi, zvakati aiwa ndakuenda ukoko kuNigeria nezvazvo. Please,
ndakuenda paChrist Embassy. Ati Christ Embassy zvakanzi kwenyu uku ndakatya kudzokera nokuti musikana wandaifamba naye wandaihura naye ndakamuona ari mupraise and worship. Saka ndakatya kuti ndikaramba ndichiuya pano tingadzokere mani kwandatendeuka futi. Ndiri kutaura a true story. Ndaane 47 years ndiri mufundisi zvandasangana nazvo zvizhinji. Apa papa nevaneimba nyatsosvinura ziso rako. Ini kuchechi kwangu handikunyengetedze nyange une mari yakawanda sei, get away, garao. Ini kuchechi kwangu hakuna vaneremekedzwa nokuti uyu ane mari zhinji, uyu ane vato ane mari zhinji ndemaasha muchechi, madokta, mamedical doctors, magweta, majaji ndo maasha muchechi mangu. Ine more than 10 medical doctors. Ukaona vachiasha muchechi, ina handina fani nemunhu. Ndikakuona wakudzokora dzokora mukadzi womuridzi, get away. Let the church be the church. Ende vanhu ava vanozivana futi. Ende vanotoziva futi kuti apa zvatiri kuitirwa apa. Inini ndine masiyayo angu muchechi imomu. Vanenge vachiuya vachintaurira handimboita zvokutamba. Ukauya kuchechi kwangu ndosaka mamiracles achiitika every time. Nokuti ari kuimba, ari kuparidza wacho, neari kugarisa vanhu. Kwete zvongoti waita nhamo yevanhu chero angogona kungoti imba. Ndapota. Sorry shamwari, ndangotaurawo zvapfuura nomurume. Unofira mahara ukasagadzira. Unoona vanhu vane zara rimwe svondo hapana apa. Varume vakauya waona vamwe hapasina apa pawoshipa gadzirisa stereki. Aminoti chii chanitaurisa kudaro? Ndatenda, sumukai mese ndapedza. Ukana mashedza mudhara akamudhara haachaparidzira mavhoti enyu. Mudhara anoti tenda urege kuzvitenda, asi ndechokwadi ichi. Hello? Muneni here chechi? Mangwana munodzoka? Serious? Coming back tomorrow? You will go to heaven. Baba, ndataura shoko rose ramandipa. Ndinorayira mweya yerima yose kushurikidza kwawakaipa. Ndinorayira masimba yerima ose. Vose vakabatwa nemweya yetsvina. Vose vakabatwa nemweya yerima. Nhasi nezita raJesu. Nhasi nezita raJesu. Vanorwara varegedzwe. Vanorwara ngavaregedzwe. Vanorwara ngavaregedzwe. Baba, muzita raJesu. Ndinonamata manheru ano ruoko rwenyu ruwe pamusoro pevana venyu. Muzita raJesu. Amen.